mata yangu kuna wazvimba ndazvimba pane mavhimba wanachinzwa zvimba uchinzwa rohwa nemukadzi amene achikurangana madezi aya ini handine data handiri online alright amene makamboinzwa iri nyaya kuzvimba kwenyu I think kana wakazvionera papage rangu maskits because papage toposta zvemaskits toposta zvecarrect hapana even mwana wanondibvunza kuti kochii chakaitika pana ridiculous alright even madesi acho aya anondifona Sparks mudaidza aka ridiculous munzo kuti chizvaitika alright pepe indogara pamba pasina jurawo hapana jurawo pandogara saka panotambira nyuchi nyuchi yakangopinda nepawindo pakuti madam achiti nyuchi ndoruma kuipfumira pasi kati but ndogona kurova naye skiti rangoitora kwadarumisa apa kwambovata kwakuzomuka murume wazvimba kwakushuta anokwebwedza wakabatana guys but amene kuti chakaitika pana maraba makasirira maraba maraba kana uchiti kumusira kumusirira zvoitoti paitoshaya munhu aitotudzawo information yekuti ari kurwara munogara kupi king ndiri kuyebwedza saka even mbango yaro rakaanza maraba mamungori kwenyu kwebwedza tatiriko but semaziro awakatozoita kuti anga achirwara uchishaya aikuudza ndo mashairi andaitoitawo nde wako chikutokufonera kuti wilo ayo anga ambokula ndi wilo tiri papodcast wilo ndeipi kuti ana DJ Sparks baba tiri papodcast mukuti disturb asingaiti zvisingaita zvingoti semunhu anozivikanwa ngeni mbiri mafanzi ako ambonzi kwevoisi rako wakachila dai mai vapo mungadai makabvunza mwana orega kufunda nei baba dai mai vapo mungadai makabvunza mwana ondoroka nei ini handina kubvunza baba zvimwe mungade kubvunza baba ridiculous in the building. Kunafana kaita sana na Kaitano. Alright. Wafana kuti nditoona kuti wafana Rwanda. Ana mangwana. Pamwe mimi chikanda kasitara vamwe ndozosiya vamwe mawani. Ayo I think anotozogumbuka ndasiya vamwe ndiani atova ne problem. Sando apo wafana mukuona wewe kuti afana kubora. Kune amwe anonzi ana Roman D. Yamana big up Roman D. Akanogona chaiko chichi anorova. Kuita mwana anonzi ana Lidza boy. Nona ngosati wasangana nawo ya. So far we so wataura sana. Anditika vari kurova vachasvika kwauri. Ndakutonowatsvaga ende vamwana kutonzwa kutonowatsvaga iwo ana mangwana anoro unoziva hatonakidzwa nezvo zvakasiyana ndongo pana mangwana ndonakidzwa nekushama ngai chete akangoshama ngai takutonakirwa Yo. Kaboom! Bang! Right. Wagwan people, wagwan everyone. One Zim Khalid, one DJ Sparks, one the biggest podcaster. Tiri panapa patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinogara nemasupestars tichikurukura nawo. Muzora nazi ndiri superstar randinaro. Sa superstar iri manjika zvandakuriita kuriita nyowani ndichatanga ndariplayera song mbondakamboriona chiti ndinoimba ndakati mune muchimba kakwa muchirekodhera na give sadamboinzwa nhasi chita se richiimba superstar iroro but ndisandapinda panyaya guys panapa takavhura studio recording studio Sparks Music ZW kune mageto isada kurekodhawo zvinhu zvine quality zvinhu zvinonzwika zviri easy kuteerera makasununguka kuti bata panamba dzedu dzikubuda pascreen apo kana kutsvaga 1k cool anenge ari free we are open for business kuti muyozorekodha guys saka ma1 ega then chimwe chinhu chakakosha tine YouTube channel nyowani yakanzi Sparks Music ZW nyowani zvayo but haisi nyowani the way ari kuperforma nayo inofanira ngaya kuma 9000 koko subscribers munguva pfupi yataivhura saka guys ende munosubscribe futi channel iyoyo then tinoita anonzi ma-vibes and bars mad ene munoona futi izvozvo still sandawanza kutaura muri Zimbabwe ndakudze kuti panapa ndinani
ndina guest wandinaye ndokuplayera here. Are you ready? Are you ready? Yeah, big up one Boss Gaga, one Allen Sibanda. Boss Allen Sibanda, big up yourself. One Murungu. One Skype side. Mats. So guys, panapa ndakuda say ndakuplaya mumbonzwe zviri panapa. Munhu yandada kuti ambotaure anything. Nati mungozongumuone kamera yakunanga akuimba. Are you ready? Yeah. Wagwan my king. Takarizimbo. Makatsamwe kusvika pakuna kumbotwera dadhi. Pakaipa. Chama songo yacho ngainakidze. Boys, ghetto youth ane chipo. Ndakamuzwa nati wachiti every ghetto youth andika is an element of surprise. Sa ndota akushamisika tisikubira kushamisika. Right, ndini DJ nhasi andika let me take a pull timbonzwe kuti ridiculous akatirongera chi handi. Handi DJ ndo wafuti. Pull up. It's Ashman on the beat. You. Mr. Ridiculous. Ndine zvimwe zvinhu zvandogara ndichifunga paari kuti mwoyo wakandipa hangasontoreri anombofona natumanheru achitatadzorara akapikira pandiri ndakapikirawo paari otiwa maichokolata uya padhuze ndimbokubata epindine zvandarota pamuguri panavata. Imwe. DJ yaboda kuita sei but still mungomera ngani Sparks ndikuimba 2 saka tikuita apa kana natanga player upenyu vandiri. Yes, upenyu. Anyway guys, zvakatamboita pekutanga zvakare zvapfuura takutombomhanya nani nachokolata then tabva chokolata tadzoka kusongo ichi yatanga tamborowa yeye It's Ashman on the beat. You. Mr. Ridiculous. Ndine zvimwe zvinhu zvandogara ndichifunga paari kuti mwoyo wakandipa hangasontoreri anombofona natumanheru achitatadzorara akapikira pandiri ndakapikirawo paari otiwa maichokolata uya padhuze ndimbokubata epindine zvandarota pamumvuri pandavata bebiwa maichokolata good connection kungerata otisoftungebata. We pull it twice because we are wise. Saka isusuka yede kungwara maningi. Saka tapula ndandiri kakawanda. Plus nimwe lesson tatagata kadziswa kudhana mukoma Etherton. Hey, mafarira neta Etherton mawana. I'm pick up one Etherton Bini. Haiti zvoni a big tune played twice. Thrice or even more. Toda kuti square era ridiculous. Chikumwa mvura. Chikumwa good music. Good music to the people. Let me take a pull. It's Ashman on the beat. You. Mr. Ridiculous. Ndine zvimwe zvinhu zvandogara ndichifunga paari kuti mwoyo wakandipa hangasontoreri anombofona natumanheru achitatadzorara akapikira pandiri ndakapikirawo paari otiwa maichokolata uya padhuze ndimbokubata epindine zvandarota pamumvuri pandavata bebiwa maichokolata good connection kungerata otisofti kungebata uya padhuze ndimbokubata mbira dzako ndondisunge mufunge mbira dzako ndondikume rudo rwacho mdzembende yakaenda iyeyo panosara vende vananiyo muma
kuti asikudzoga amsadaro kari matiste muno naye kuti iye kuti comedian anoyapana pachimba zvinhu zvinonakidza imo yapana pachimba zvinhu zvekupenga amsadaro man pulo It's Ashman on the beat. Mr. Ridiculous. Ndine zvimwe zvinhu zvandogara ndichifunga paari kuti mwoyo wakandipa hangasontoreri anombofona natumanheru achitatadzorara akapikira pandiri ndakapikirawo paari utiwa mai chokolata uya padhuze ndimbokubata bebi ndine zvandarota pamumvuri pandavata bebiwa mai chokolata good connection kunge rauta body softi kunge bata uya padhuze ndimbokubata sunge mbira dzako ndondisunge mufunge mbira dzako ndondigume rudo rwacho mutserengende yakaende panosarende mwananeogoma pesende mwananeogoma adhande utiwa mai chokolata uya padhuze ndembokubata bebi ndine zvandarota pamumvuri pandavata bebiwa mai chokolata good connection kunge rauta body softi kunge bata korasombeyatokunzwe pakorasi chete baby girl you are my chokolata unekuti connection kunge rauta body softi kunge korasi baby wa my chokolata good connection kunge rauta body softi kunge bata uya padhuze ndimbokubata baby wa my chokolata mai we zvangu Yeah. mazangu maidzidzi dzinyowane dzakatobuda izvi zvikuitika yatobuda nhasi oyo yatobuda nhasi yo yeah. yeah man, remember where you heard it first Azim Khalid yeah man, but the biggest podcast my way pane kanambo player yamarinzwa ka pangatari pulira yake timborinzwe futi kuti wagwan mad baby you're my chocolate baby you're my chocolate mad kaboom bang bang kufunda nei baba dai mai vapo mungadai makabvunza mwana wondoroka nei ini handina kubvunza baba zvimwe mungade kubvunza baba ndakachakurwisa dumbu zvimwe mungati wakatadza bvunza nei handina kurwisa baba zvimwe mungaita mubvunzo ndakaita mutete nyama ingaitema wanga asingaperi muchingovigwa muri yose yakaungana muchingovigwa bamunini vakasara pavana dangwe rabamunini rakatora imba nemombe mumvana wabamunini kwakutora mbudzi nendiro imba yokubudiriro yakaenda negotwe ravo nyama yomuzvere yakava danzu rugare ndokuti siya tina kuzomboita dare tose nhoko dzezvironda ndiko kwakava kudya kwedu tose anyunyu tanoyema kuvengerwa kufema chikoro tachisuwa vana venyu tachisuwa anyunyu tanoyema kuvengerwa kufema chikoro tachisuwa vana venyu tachisuwa ukaona tisina kuita dzungu tinenge tanzwa message kuti message yakuda kuti timboconcentrate inezi uchirova madetembo but song yanyanyazotaridza kuti aiwa ine unyanzvi huri mairi mad wakwana Azim Khalid ashiya zvekutaura anenge ari mushoko kuti amana mudundundumu
vakasiyiwa pamunini vakasara pavana dangwira pamunini rakatora imba nemombe muvana wabamunini kwakutora mbudzi nendiro imba yokubudiriro yakaenda negotwe ravo nyama yomushere yakava danzu rugare ndokutisiya tina kuzomboita dare tose nhoko dzezvironda ndiko kwakava kudya kwedu tose anyunyu tanoema kuvengerwa kufema chikoro tachisuwa vana venyu tachisuwa anyunyu tanoema kuvengerwa kufema chikoro tachisuwa vana venyu tachisuwa. Chakurwisa dumbu zvimwe ngati wakatadza bvunzanei handina kurwisa baba zvimwe mungaita mubvunzo ndakaita mutete nyama ngetema vanga asingaperi upenyu hwenyerera kungochururudza misodzi zuva nezuva upenyu hwenyerera iyo inyerera inogaroungudza zuva nezuva upenyu hwenyerera haichi zvainoda haipfeki zvainoda haiendi kwainoda upenyu hwenyerera haichi zvainoda haipfeki zvainoda haiendi kwainoshwa upenyu hwenyerera kungochururudza misodzi zuva nezuva upenyu hwenyerera iyo inyerera inogaroungudza zuva nezuva. Mad. Right, I think mageto youths andika pana mamwe masong anenge asiri yenyu kuti paanoimba andika vanhu vanonyatso nzwisisa type ye message iyi ndo vanhu vakambosangana nazvo amana kana kuita nherera asi mafanisi saka uchingoenda mubereki wako uina mai wako wapenyu ndo kana chizvitaura guys kuti kana uchingoenda mubereki wako uina mai wako wapenyu unofanira kumeka sure kuti mukadzi yeye ari kufara unofanira kumeka sure kuti mukadzi yeye ari kusekerera always because mawan anyway guys topedza takudhipisa but chingoziva kuti wabereki wakaita se wakakosha kana mudhara wako wakakosha anofanira kungobatwawo bho maiziya because struggle yanenge akaona uchikura mawan kubva kwatiwo vakaita sana Sparks vasina vanhu vavo vanenge vachitovadawo saka iwewe une mamwe machena auinawo saka anyway wana ndakudhipisa ndazviona tatakudzikisa ngwareretsa musoro kuna zibukalita kuna zibukalita nauchema inenge sichaziye kutamba nayo andimunyepere king song yamasong even masong acho ese unoza nembona hangu uchipinda maridhium mamwe maopen charts manje maopen verse anenge arimo uchirowa ize neonati pakurwa malines but ngoti handizichi maskits but kana pakurowa ndihandi dzakadaiwo I think maZimbabwe takufanira kutora music yemukomana weserious handiti because song yapedza kuimba imawanika mwangu saka chichana inspire kuti mugadzire mandandaya iyo song yekupedzisira iwe ndine nherera dzandakakura nadzo chinyatsoona kuti munhu uyu mabatirwo ari kuitwa pakaipa saka tondosana nchiti dai baba vanga varipo
vaigona kubvunza kuti mwana wangu wamuri kuchengeta umu sei akusaenda kuchikoro ankuona manje but hakuna anobvunza mibvunzo iyoyo saka mwana anongweri kana agara padheni haachatoendi kuchikoro kuita nherera mahwani pane pakaipa then yekutanga iyai ndiri munhu werudo DJ Sparks makazoita munhu werudo rini ichitiudzai tiri vairambisi vanotongozikanwa nekupa rudo vairambisi ndo ana manjenjeje ganda remabhebhi pfo ana manjenjeje mozondionawo kana itaida kupigai saka munoita muchimbogadzira futi kulavi koko muchimbochimbira madhamu muchimbira madhamu makazorore kana takarore mudzimai ariko tada kunzwisa kuti makazorore kati makazorora takazorora amuna kuzorora we are happily married congratulations baba then ndakakuona emusuno mamuri kumaroro ndikwana wilo amayoti that one wilo takangoti rega tikuperekedze andakanakirwa amana support mune muchitana kuEpworth ndakaifarira bo vanhu kuEpworth makabatana chaizvo vanhu kuEpworth vakabatana guys but amene kuti chakaitika pana maraba makasirira maraba maraba kana chiti kumusira kumusira zvoitoti paitoshaya munhu aitotudzawo information yekuti ari kurwara munogara kupi king ndiri kuEpworth saka even panguva yarwara maraba mamungori kwenyu kuEpworth tatiriko but semaziro awakatozoita kuti anga achirwara uchishaya aikuudza ndo mashairi andaitoitawo muri kure nekure siku pane kadistance angofanira kubva kana kuZimbabwe kuenda Cape Town kwete zvekuzodaro kungoti information kuna usafamba nemulaini rauri zvangofanira kuti iwo pakagara vanamembolingawo here nemadhara aya kana kuti imi mengoitawo zvinhu zvenyu because toona kublema ika maybe mamusinolingira acho maito marabha ndirambobvira takasangana ichokwadi samanotsi ko picture ndakaona mamuri ipiyo una marabha ndina marabha aiwa kuona isiwa ai andambolingana marabha munhu wandototi ndinoti linge naye ndikabvuta okay anyway RIP marabha masuperstars edu ona patinotosangana nevanhu vanobva areas iyoyo totaya kuti timbotaura nezvavo ndokuvarememba kwachiko aiziya kuti timbokurukura nezvavo but hama ifanira kubatike taifanira kuwanika dai kuri kuti shoko rakasvika dai shoko rakasvika but do you know kuti musi wakayo zvekuti rakazosvika shoko racho takabatika kuzi kwakazosvika rerufu ende tikaona kuti haitofanira kubatika bcause shoko rasvika alright bozi musi wakasvika shoko iwo ameno zvamaitoposta mafanzi akatanga tichema nevanochema ukona zvinoitika pasocial media maposti ukaona ndaposta skita zviriwo ndaposta ipapo ukaona wakuona skitiyo zvinoitika ndichoti izvesoka ndine maskits andakaschedula andika kuti achapo maskits mamwe aya angakoyo kungotana kutosenchiona iziya masinde chiona saka takaona takati komukuru wakuda sei vakutokanda maskits panguva yakadai kungoti imi mune muchizoona muzoziva kuti chii chiri kuitika kuchi but otherwise maposta ayo newatopa munhu wati right woschedula yoposta musi wakati nenguva dzakati then musi iwoyo kwabva kwamuka kuine rufu masibata post yako yobva yaposta watova neimwe picture because takatoona kuti mukomana ari kumainda mabhizinesi ake mukomana aitase hamuna kungopanzwisisa I think kusanzwisisa kwangu andakaitawo ndokusanzwisisa futi kwangu chitawo mafans saka inge zvaclear kuti guys maposta aya pamwe pacho patotomapa munozomaona imimi hapasiripo tema enda post ndinoti hangu vanhu aita shungu dzokuda kundituka mukome section ndofoona kwachiti aya ndofuka chibaba chitoriona chitori ndinozopinda ndozoona toona ita akona
mukomana wakatsamwa nepost Muchovana, atafla guys mapanzwisisa kapo kuti mukomana anga asina kunzwisiwa kuti zvizvi kuitika but still izvezvi mukoma wangu tasana na kapfupi ongo saka munokwanisa kuti promise here muri Zimbabwe kuti kapfupi you are going to take care of kapfupi hatisonzwe nyaya dzekunzi ari kurwara hatisikutikwanisa kuti promise here pamberi penyika kuti muchakwanisa kumbopota muchimbochekawo kuna makuru ani kuti what say vari kufilawo sei nyange kawanewo pamwe kana kakawanewo kana pa 2 weeks kana pa 3 weeks kapfupi tagara totosangana totoonana nguva zhinji chandisingazokwanisi kupromisa ndechekuti munguva dzekurwara kwake ndichazenge ndichimutarisa handikwanisi kupromisa kudaro mukufara izvi mukufara saka yoda kubatika mukufara aiyo pandiri kutosangana naye ari kufara zvekuti dai ndakasangana naye nezuro asiri kufara dai ndangotaura futi munofanira kuti musangane mukufara zvisine mukutambudzika saka panguva yanozorwara mukuru kana mukuru mungu anosangana nacho tenchitaisisa kuti epweth inofanira kangwarira ana babrains ana Mr. Douglas vanosvika vanotipawo information kuti mukuru havasi kunzwa zvakanaka takatisapoitika kaiti tinzwa kuti wamarabha waishaya mari yekuti watenge penisi hatakadzinzwa nyaya idzi babrains hamuna kudzinzwa here hanzi anga wakushaya mari because uyu ndiye muzukuru wacho saka uyu muzukuru wakapfupika muzukuru wakapfupa then kapfupi nekaukama namarapo saka pane ukama uri pepo saka ndiye munhu asina kutipa information uyu ndiye asina kutipa yakakwana asa babrains next time kana amenya karwara especially populandi munongotiudzawo because tinozobatikana tichizonzwa kuti munaishaya mari yepenisi pamwe ana Sparks tinayo plus mazimbabwenzi anenge ainayo amwe ekubatsirawo nekuita se information funa handizvo kababrains thank you babrains sabisa ndikuratidza ndika hatada mbomboresana kumbo saka chitiudzai mukuita sei kokujima muda kusvika papi right utavashishidzira mapodcaster gaya wabudikira kwaolayo nezibhodi zvakadai noti atye kukubvunza kujima hatijimire kuvhundudzira vanhu ndauta sei aiwa haitongoriwo fitness ungotiwo munhu wemurume aufanira kuzofemera padenga sezvauri kuita izvi saka munhu wemurume ayo anofanira kunge ari fitiwo atifanira kuti kafamba netsoka usvikapo wakutodikitira so tiri wabuda aiwa kwete oyo haitsoke mwongo hazisezvauri kuita vati kuzvona mazuva ndadzikira mwongo unoziva yawo waitaka kudzika inini andava kufema ndiri saka chii chikuitika pakudzikira saka kuti kuti utano hwakaleka andati muutano orit ama yakutongoziva kuti ndinofanira kumbosiya zvimachikeni zvaikusimbisa ndombodyawo mafruits ndikudya maapple bro magrapes uchanzwa mumwe munhu akusimbakisane maasidi havadi kutiona tichidya maapple waiziya wadatora chirova zvimachikeni zvimapai zvimachiyoziya aiwa mana but haabo abo panzi futi unoona kana wafunga kuimba anokona nyaya kuti kwamukambo ye haufuka dai wangasimba so mamwe wacho waizopota uchikatira uko waiziya uziporisire dherera haini iri pabasa munaikona kari pabasa afaninoona ndiri pabasa vana pandichidherera ndikakudirira kandoita kanya kuti ndiri pabasa but indogona kufunudza kuti ndo mashandiro amunoita aiwa aziri ndichidherera guys nyaya dzakawanda dzandakanzwa dzaiyo njonetsera panyaya dzenyu dzimwe dzandanichinzwa Douglas dzondiconfuse kuti maskitsi here kana nyaya dzakaita afanira papi takangokona wazvimba ndazvimba pane mavhivataona chinzwa zvimba chinzwa rohwa nemukadzi chichichichichi amene achikurangarira madezi ayo ini handine data ndandiri online amene makamboinzwa here nyaya yekuzvimba kwenyu I think kana wakazvionera papeji rangu maskits because papeji toposta zvemaskits toposta zvecaracter
hapana haya, because even mwana wanondibvunza kuti kochi chakaitika pana ridiculous. Alright, haya maskits. Even madesi acho anondifona kuti Sparks chimbodaidza aka ridiculous timbunza kuti chizvaitika. Alright. Pepe indogara pamba pasina jurawo, hapana jurawo pandogara. Saka panotambira nyuchi. Saka nyuchi yakangopinda nepahwindo. Pakuti madam achiti nyuchi ndoruma kuipfumira pasi kati but ndogona kurwa naye skiti. Rangoitora kwada rumisa apa. Kwambovata kwakuzomuka murume wasvimba kwakushuta skiti. Chibaba chinonyepa ichi. Inhau yekungoti hapana jurawo. Chibaba chinonyepa ichi. Serious. Now guys, mungabelieve nyaya iyi. Ndokupa ma behind the scenes uchiona ndichishinyira ndabva kuzvirumisa. Chingoni believe isi. Wamaburitsa mapenzi. Handina kuiburitsa ndokupa. Ndokupa. Bombo chat. Congrats. Nyuchi inoshungirirwa. Yakapinda kana kuti hapana jurawo. Nyuchi pani chinongopinda nepese yakareba pane jurawo. Kwenyu dzinopinda pese. Ukona ine ndakabata pekuti saka nyuchi yakazoita sei. Andamboti aiwa zvekunzi yakapinda yapasina jurawo it's fine. But nyuchi What I did guys, congrats ndakaona makaita skits yenyu makaita ende mukuru wemazuva akarifarira sevikuno wakanakirwa ne scene renyu makawana zvamakawana zvinova zvinhu zvinodadisa singaite chii chakaita kuti muite muine concept chii chakaita maitobelieve pamwe pate todanyatsokunzwisa kuti mune muri convinced kuti muchatopiwa kana kuti mune muchingozama lake mune munyatsoita sei. Aiyo maskits iro rakazoita kuti piwe racho rakangofanana nemamwe andirosiita ndirotongomaita ndisingatarisire kupiwa ukazopiwawo ndikazopiwa ndoti mwari ngaakudzwe because iriwo rasiyanawo nemamwe andirosiita ndisingapiwe but ndo zvazvinenge zvingori tatongonakirwa nekuti uona zvekuita mukuru izvi kaizvi kwese tikambozviita newe yakadai so Wilo ndewako chikutokufonera odi Wilo ayo angambokula ndi Wilo tripa podcast Wilo ndeipi kuti ana DJ Sparks baba tripa podcast mukuti disturb asingaiti zvisingaita zingoti semunhu anozivikanwa ngeni mbiri kuti mafanzi ako ambonzwe voice rako wakachila ndiri kutombobvunzwa ndachimubvunza kuti zvonini koinda wamusina kubata information yekuti marabha asi kufila zvakanaka saka ndiri chigumbuna vanhu vekuepwethi kuti nei wakatadza kutipa information yekuti marabha asi kunzwa zvakanaka ari kushaya penisi aiwa kuti ndakutobvunza ndimubvunza iye apa ndakubvunza iwewe kuti wakumana nemakadai but iwe marabha esamuziya here anzaisapota caps nditomuona hapo marabha ndada kuti panoku kandikofilma kuti chikutara marabha alright aiwa bo ndangoti hayi ndangoti hatikurangarira marabha futi saka ndangoti ngendipeta wati chane hembe yako isingasakari because yakasimba handiziva akagadzira hanzi handiziva akagadzira shamwari kuione supa rako risingaperi iripo guys ndangoti tikudistebhei because ndiwilo afona mamniti chimdana paizvanga mnditsananguri
hatichazivi tapapi. ina ndichiri pamaako kuti maako akayasindura Alright, ndachitaura kuti concept iyaye kutongo yakazoita kuti tipiwe yakangouya semauiro anosita mamaconcept tisina vanotipa. Alright. So maconcept aya hauyi nekuti toda kupiwa, anouya nekuti anofanira kuuya ende nini ndinofanira kutoita kuti ndiite something mutonakirwa. Kubva kwatiwo zvinhu zvakauyawo nekuti zvaifanira kuuya ndinguva yaMwari. Ndimwari. Hai ndinoona nge ndimwari because ndine vamwe vandakaona vachihadhira iziya. Alright. Kuti uyatsoona kuti mfano yana imwe content yachakiriyeti akutongotageta makuru wani. Maziya. Hana chaka. Pamwe pacho haisi target, pamwe pacho pamaconcept arikutouya. Tinoona guys. Zvafana imwe ngamakuita emaskits so ndambokudza mwangu. Yanga kundishota. Kuti skit inotanga zvakanaka mna itotora chimoko chake ite sisi. Wafamba pakutonzi sola iri apa patichi. Mpoizike. Era okomala. Kana kuti ene zvimama kuto inspire. Andikuita apa makato inspire na say week now. Story nani kwatobva inspiration. Makomedi mazhinji mazwano muri kuinspire ne advert. Mwana wapi advert soka. Ndipo unototi right ndakubva nanoro wachiachia. Sati chikuitika mana chinoitika kumaadvert kweva ndechekuti vanhu vanotifollowa vakafollowera kuda kuseka handiti. Saka ini ndikauya nezvinhu zvisiri kusedza as long as kana ndikauya ndichida kutaura zvehuni kuti pakati pari kuwanika huni munhu ari kundoona kana asiri kuda huni haachaoni anokubata. Saka idini ndakufanira kutanga ndakusedza uchiri kuseka ndokuudza kuti but kwakatika kuri kuwanika huni. Alright, mani kudzi zvatoita kana tiona maskits. Zvafanira ndotozva kuti ndine 2 days ndisina kumbona kana 3 days kana week ndisina kuona Red Glass handika. Saka zvandoita ndizomboenda papage paRed. Ndombofamba nawo kuti ndimboitichi ndiende up to date waizemedza izvo. Ndobva kutanga sure ikandisekesa pekutanga but ikazopedzisira kamusola. Pekutanga ndasina problem nazvo. Waiziya like inini ndasina problem nazvo. Pekutanga chiti advocate kwa zvine art. But baba unoona kundamba nemwe comedian baba yokuti unoona sarwa kana 20 ari kuzongopera aenda pachibhorani panzi vanodhila chibhorani apedza aita kamwe kwozonzi vanotengesa mafuta ekutsukisa waizemedza kuti zvinhu zvacho zvese mazuva ano mukuti kwadza makorasa art. Alright. Kungonosei baba bandikuonanga macomedian mazhinji angoita maadverts chete. Inawo yekuti iwo maadverts acho ari kuuya. Aiwa maadverts anouya iziya. But wona mune muchura yachi industry mulong run iziya. Kuti sisi takutoboyekana nemamwe maskits acho boni kuzoti kuti iskiti rekati advert. I think chandikataura ndicho adverts yagara inotongobowa zvaingozva kuti takuona advert zvagara zvinongobowa whether advert racho raita saitwa nani naMessi kana raitwa nani kungoona advert inongobowa kobva kwazoti samana amsadaro boys. I think panofanira kungogadziswa ndepekuti munhu anofanira kuzomboita achirowa mamwe asina maadverts. But kuzoti maadverts ashayikwa akwanise kushayika. No one was with the advert sheboni zondopana nongwamari. But pakuzoti which means you kana adverts akwa wando wa 10 mwangu. Chiwedzero maskits akwa akufana kupindwa kana mtu 20. Toano 10 wedu tisuda kutenga masola. Tumira magetsi adzoka tongoona edu takachira. Takonzoiva. Ini ndotakausvotwa nezvinhu but pane vamwe vari kutonditeera vangoitosvota mwana wangu waamudza maadverts ava vaiziva saka zvinhu zvida kugadziswa apa ndangozvitaura hangu neyo tazimini ndori kuzviita but zvinhu zvikuitwa muindustry menyu dai zvikuitwa nakomba nezimdanzo nesambo kuti song yese yangopera zimdanzo yakambozviita yekuti FG song yangopera yakunzi ridhimi rese rangonzi ndira bosi ningi part 2 bosi ningi svika zvakubowa vanhu saka zviri dangerous maka mudara pamota saka makafila sei muchinzwa kunzi mota yemucollector ma that feeling expensive yekunzi chingo yamutoreni mari nefuel feeling yatakawana pepe takanyanyokudza Mwari zvikudaro takanyanyokudza Mwari because tikarotasa kuti tichitanga kuita maskits zvitanga kana kumbonyumwa kana kumborota kuti pane munhu achazoti ndanakirwa nezvinhu zvanga uchiita saka uya utore mota atitombobvira takanyumwa kana kurota zvinhu zvakadaro saka kana tichizviona zvichiitika tokudza Mwari
kudza Mwari. But zvakakumotivate sei mucareer yako mune zvinhu zvako zvaukuitewo kuti but kuna vamwe vanhu vanotoonawo zvatiri kuita wobva wati rewada zvelevel iri zvakakumotivatewo zvelevel ripi? I think chandakaona ndechekuti ndakasvika pakuona kuti saka pachinhu chese chaunoita andika ukaisa effort one day Mwari anokurewada neimwe way. Isi tokunonge takatarisira kuti maitiro andiri kuita dai ndinofanira kuzosvika pakadai so andika asi Mwari kuti aiwa iwe ukaramba uchisa effort uchidididi uchivimbawo neni uchiita sei zvaukuda iwewe ndichazokuunzira zvakatodai so. Anokona kana ndaifunga kuti nemaskits ndofanira kuzozvitengerawo sutu nyowani ndega. Mwari akati aiwa inini jika ndakukunzira chekuzofambisa wakapfeka sutu yacho. Exactly. Chakutenda Mwari. Man, handanzwa mashoko makukutu pana boys zvinhu zvinongonakidzawo zvinhu zvinomotivatewo kuti zvatiri kuita izvi zvatoonekwa zvoti ndatongopiwa sini mawani wazvinhu zvinonakidza izvozvo mudara saka takacelebrata nemi tiri kunoku totenda takadaiwa manake at least saka ndawapa wafana uri kuonawo kuti wakaipa muindustry waunogona kuti wafana pawafanira kuruwa maskits izvezvi awafana wakaipawo. DJ Sparks andokunyepera. I believe kuti munhu wese akaipa. Why ndichiti munhu wese akaipa? Because munhu wese atori unique. Iwewe wakatogara ipapo une zvinhu zvaunotogona zvisingagonekwe naPK Baba Brains. Ini ndine zvandotogona zvisingagonekwe naNingirike. Saka munhu wese akaipa nemaipiro ake. Okay. Yeah. Saka as long as vanhu vacho varutongooneka vakaipa. Okay. Ndokuna kusangana nevidhio remunhu rorega kundinakidza but rinonakidza the next person. Ndokutova unique kwaro, ndokutova unique kwake, ndokutoipa kwake. Asi makatendeuka ni like kutoenda kuchechi inini ndakagara chindeo chechi. Ana yatsonafanga zvamataura mamayatsa maturity chaichaiyo but vanhu noboha ari kuzvavo. Ayo vanotoita maskits anoboha anoimba zvinoboha vanotoita mapodcast anoboha zvinoitika because iwewe unofanira zvinhu zvese hazvifanira kunaka mumaziso ako. Zvikanaka mumaziso ako wakutoisa question mark pane paunofanira kuti apa panoboha apa but ukazoenda rimwe divi ukazopota usiri kwegumo unoona kutozowana vachiti zvakuti zviri kuboha zvikutinakidza kuno. Saka ubvaona kuti ndiMwari anongozviita kuti zvidaro. Kuzoti vamwe vanongoita zvinhu zvekuti vanhu vasanongowirirana kuti uyo ari kutisvota. Zvinogona kuitika. Satani anogona kungoita kuti vanhu vaite pfungwa yakaipa usapotana. Apa ndanjibvunza hangu maonero amunoitawo kana vamwe vafana muri kuona vari kuitawo zvinhu zviripo like vamunogona kungoti guys vafana vakawanda but pane mufana anonzi Ninga akaipa. Hazviri kuti wamasina kutaura vacho havasisi macomedian kana havasisiri but vamwe vafanawo handida kuti mutaura vanopisa kuwafana vari kurova like ndio zviri kuna vafana vakaita sana naKaitano. Right. Wafana kuti nditoona kuti wafana ari kurova ana mangwana. Pamwe mimi muchikanda kasitara vamwe ndozosiya vamwe mawani. Ayo I think anotozogumbuka ndasiya vamwe ndiani atova neproblem. Sando hapo wafana muri kuona wemi kuti wafana kubhora. Kune vamwe anonzi Aromen D. Yamana big up Aromen D. Kanogona chaiko chichi anorova. Kuita mwana anonzi Lidza boy. Nono ngusati wasangana nawo ya. So far wese wataura sana. Anditika vari kurova vachasvika kwauri. Ndakutonovatsvaga. Ende vamwana kutonzwa kutonovatsvaga. Iwo ana mangwana ya anoro. Unoza hatunakidzwa nezvo zvakasiyana. Ndongo pana mangwana ndonakidzwa nekushama ngai chete. Akangoshama ngai. Zvakutonakirwa. Ndongo kutonakidza zvakasiyana. Vakawanda. Handingavapedzi. Vafana kuti kurova kawanda. Pane mufana unonzi Chaps. Yamabika Chaps. Mad youth. Ari kurowa mfana ende nchimboona masina ange. Akaipa futi. Mdara inini hangwa industry yedu mukuiona sei mukuona here patakamboita interview pepe tichitaura mukuona industry yedu iri kugrow here kana kuti ingori paini kana kuti zvakatako.
I think last time patakamboita interview ndofunga 2023 ini ndoona kuti iri kukura iri kukura because kwaane vanhu hobho I still remember kuti inini pandakatanga kuvhura TikTok ka vanhu vandaiona ndiana Tina Boy nana Astra naMike Clifford vayo ndo vanhu vataitoona ichita manaka Tina Boy akuti angurori maskits aruro TikTok ndokumuona zvakanyanya aruro afana kukwinya pakaipa so time yandakatanga iwe weziya mate tanofana kukwinya right I think mune zvese zvatoita tofanira kutongopula our success zvokadi kungotiwo imi munogona kunge mune makatarisira makwinyira afanira kuita but pamwe akatokwinya amukura ma zvinoitika izvo asi anofana kuti kwinyei kana akwinya unonzi kwinyei unokwinya usvika munyengeterere akatoipa anoziva zvekuita mufana atori skillful zvekuita anoziziva but anofunga ndichazoti chii but akatoipa ini angoti nasingaone basi ndafunga ndimebe asi kuita akambomira last time ndakatara naye anditi amukoma ndakambomira ndikumbogadzira content ndombotanga zobudisa masini ese sandofunga takamira makamukurudzira here kukwinya alright totokurudzira mangeti dzokwinya good one baba ndomukurudzire baba alright ndakatera imi munhu waMwari alright ndanichitaura kuti anogona kunge aine makwinyira ari kuita amusiri kuona imi kana kutiwo zvimwe zvinhu zvinoitika ndezvekuti patinokura tichikura tinotanga kuva nemaresponsibilities akawanda tichienda nokuti ukura sei saka inini kana ndakambotanga maskitsi ndatanga maskitsi ndichiri kugara pamba nevabereki andika ini zvindabva pamba ndiri munin'inana achiuya achiti mukoma chikoro kwakanzi andika but maskitsi aya sometimes pamwe haasi kubhadhara saka ndofanira kutombonorowa hovhoni kuti ndiwane mari mufana aende kuchikoro andika iye akatozoramba akundiona ndichingorowa maskitsi but achidzinga chikoro anoti koblas vakuita sei saka ndombonorowa hovhoni ndowana mari uendawo satime yandiri kurowa hovhoni iwo wakanditarisira kuti ndiposte atangoziva kuti wakuita zvemahovhoni tongoziva kuti ari kubudirira here kumahovhoni ikoko I think muri as long iri satisfied saka haisati yanoti kana munhu uyaungoita maskitsi chete but kana uine kwaenda kwacho tofanira kungoziva kuti ikoko kwacho uri kubudirira ko chichaita kuti usabudirira tongoziva sichazi yako yanongoinayo soti like totoziva kuti munhu wese ngangoramba achingoita se saka pamwe anogona kunge ari kutokwinya kumaskitsi ikoko kana kuti akambomira kukwinya kwacho nenyaya yekuti ane zvimwe zvaari kuita we never know sa namakunza kuti munoenda kuchechi munoenda kutiapipe chechi munobhelieve wamaprofets ndio right kanditangire patype ndoenda kupenda costa kuchechi ndopatoenda kwedu kuchechi asandambosangana nemunhu anonzi prophet ningi kwedu ichi kuchenyi ndikupi inonzi spring of life aisi popular zvekudaro inotungamirwa nani nashe Jesu kopanyika panapa vanenge aripo anga achilida right anonzi apostle kakande apostle kakande ndio munomwe wangu ndoziye kakande ndoziya style ndoziya is first time yangu ndoziya kakande saka hakunako the prophet ningi akona izvozvo right yo unofunga kuti ukabva pakataura nyaya yedeath unofunga kuti death chii unofunga chinhu chakaita sei unofunga takafa tichaenda kupi chimondiexplainirawo like manzwisisa unoita death kuti tikafa tichaenda kupi chii chinomonzi death unoinzwisisawo sei iweyo pavanhu nekukuteerera izvezvo vanonga nemuconfusion kusaziva kuti death chii wakaitambirawo sei ndichinyatsotasa maparidziro ari kuitwa kwedu andika nematambiro akaita iwo mabhelief mafungira ako nemaonero ndichitasa maparidziro ari kuitwa kwedu pamusoro pedeath because ndokwega kwandiri kuiudzwa kuti inofamba sei right ndichiri kuudzwa kudaro handisati ndatounderstanda zvekuti every sunday ndichiri kutobvunza kuti muri kunyatsoti chii nguva ndoiri kuita shoma saka inini kana kuine vamwe vasinganyatsounderstand ndovainvita kuchechi kuti uyaiwo tibvunze pamwe chete
Alright, but inanchibvunza maunderstandira waita iwewe. Andisati ndatonzwisisa. Asitonzwisisa. Okay. But ichiri utsananguro zvayo. Nyaya dzerufu. I think munguva inoteerawo pamwe ndendanzwisa I'll tell you. Haini nyaya dzefinance ndakadzifunga mwangu ndotanga kudhibhisa sana ndamo yazotsvaga information kuti vanhu sei pamusoro pechinhu. Ichova. Anyway, amene kana pachinge painewo ridiculous in the building, Mr. Ridi. Tachimbokurukura hedu live zvakakosha. You know what Ridi? Zvakakosha kungotivhizisa. Zvotange tichida kudena haticha sei hedu aisa. But I think zviri healthy. Tikakuti munodena. Kana muchimbodena zvenyu amen. But ndinoona ngezviri bo kuti muindustry inofana nge tichimboona mamoments akadai atosangana nemutakachila. Tombokurukura. Tombokurukura. Ichova. Sadaro muwangu. So anyway, thank you very much my father nekuya panapa. Mene zvimwe zvamungade kutudza satafara. Chandiri kungatode kutaura ndechekuti tokutenda ine kuti sapota mafans ndimunese. Tichitopostera imimi mukuita se mukuona. Ende patei taposha tinongedzerei kuti maitiro awaitayo waita se wapodza. Wanofana kukudza sei? Comment section here, inbox here. There are so many ways to kill a cat. Unogona kuuya nemu-comment section. Hamuna problem nazvo kuti matsurirwa pane vanhu. I know kanditsurira mu-comment section handina problem nazvo. Okay. Handina problem nazvo. Ndingatoitawo kaproblem wangouya ungonditi ziguma. Ndoshayi kuti koziguma iri ndariudzirwa ndapusha papi. Saka kuti ndizoramba ndichibvunza ndapusha papi kuti ndizonzi ziguma ndo pandoita problem. But otherwise unzaona utsurirwa pa podcast. Kana wakaudzirwa pa podcast. I think iBhayibheri rinoti anoda kurayirwa anoda zivo. Saka ukanditsiura unoona kunditsura newei kurayirwa anoda zivo. Unoona kunditsura newei imwe yekuti inogona kundikanganisa but kana inini ndine ndati machuwei ndofana kuzoona but uyu asida kundirasa ari kundishuvira ndite zvinhu zvakanaka. Saka bo. Aiwa. Isusu bodzi munguva tinosombotaura vanhu vakatozopa vanhu maadvice papodcast. Alright. Zvakanaka, I think hapana chakaipa. Zvangoenderana nekuti ari kutsurwa anozvitambira sei. But I think anoda kurayirwa anofana kuva open ku every way advice nokwanisa kuuya neadvice. Thank you very much. Guys, ndandina Mr. Ridiculous panapa. Ndifuna muri kuwanza zvavari kutaura vari kuburisa wisdom, vari kuburisa zvinhu zvakawanda zvinoprova kuti wisdom izere. And guys, ende munovafollowa, munofunga manzwa music. Mudara ndikunyeperei music yamukurova. Vamwe vanokazondimbira zvinobohwa panapa. Kune vari kukuimbira zvinobohwa. Vamwe. Shamwari, komedi nanoyazo brothers. Tovashuvira kuimprova. Kunyorera vanhu ndokwanisa kunyorera munhu. Pane mada kunyorerwa song. Chaizvo. Ndimada kunyorera song yegospel. Nditori nevanhu vanosvika 4 ndakanyorera. Haina mari, hatina mari. Aiwa, iwavo vacho akabhadhara Yohana. Saka bo mama ndoda kunyorerwa song, adanyorerwa song yegospel. Ndovona vari kuona kuganira dhiri pachena panapa pasina vanhu sachizviona. Kungoti wazoti dhiri racho harina mari. Saka tisiri ihiri. Dhiri rakadhirika. Anyway guys, thank you very much. Nekuramba muchisupporta, nekuramba muchiona mavideos edu. Don't forget to subscribe, like and share. Saka munomu kana usina majainza munomu ukandidena zvopera moshe. Like unoinyasotembemwa. Munomu ndine pfuti pasapo. Mukurevesa rimwe. Ngoti. Mukurevesa. Nyama ndine gunshot rapa. Plus ndakatraina martial arts. Ndikuona vanhu vari ku behind scenes kuti wanyamura. Monya iro. Ndiri kutemba monya ropedza ndio martial arts. Msanye mtyire. Hakuna monya rosmaila. Anenge anotengesa wana monya rosmaila. Pato basic. Aiwa, thank you very much. Guys, ndodzokurodza futi zvekare. Guys, kana vachinge muchida kurekodha takavhura studio yekurekodha quality music inotibata. Then mavideo futi takurova mamusic video. Saka munofana kutibata mungotiudza kuti toita zvipi. And we are open for business. With that, we out. Kaboom!